netsika dzedu dzechivanhu tichingamidza changamiro nyamako kusvika kwavaita. Saka chakumbira vana baba tichireka vedu mashure mangu tiwichirei. Asi nhau iri kuitika changamire inhau yokuti mwana wangu ndakatenda kumutora kubva kuHarare. Mushure womwe ndafonerwa kunzi uya kuno vagara ndigara yapa mufakosi. Mushure womwe changamire ndafonerwa kunzi uya kuno nokuti ndakanga ndamuendesa akumbira kuna amai kuti ndakuenda kubasa. Zvino kubasa kwekumurungu wake ndiye akandifonera achiti mwana wenyu ane pamuviri. Ari kuti pamuviri panapo ndopaEzra. Mushure Ezra iyeyo akadaidzwa akaenda kuHarare. Saka nhau iri kuitika changamire vanhu ava vari kudanana. Ndipo pandakaona kubvira pokutanga mwana wangu akataura kuti hamuzive uyu achimuziva. Mamessages yokuti mudzimai wangu paanotumira message kuti uri kudiwa uko kuno kuti upedze nyaya dzako, mwana wangu anobva forwardira Ezra. Hanzvadzi yangu akanzwa tsitsi page, anogara pedyo neikoko wanda kuti ndiye hanzvadzi, anzwa tsitsi mwana wangu akutsvaga mushonga wokubvisa nhumbu. Ndopa akanzwa tsitsi kuti ko nhau iri sei kweiwewe, nokuti anga asina foni, aingoti akatora foni. Saka mumwe wandaiti hanzvadzi ndiye akazoti toda kunyatsonzwisisa kuti nhau yacho iri sei. Ndipo paakazosvika kuzotaura kuti ini ndine pamuviri, saka ndiri kuda kuti ndibvise pamuviri pacho. Uyu ndiye ari kunditi ndibvise pamuviri. Ndipo waishandira zvakanzi isusu hatidi kuti tizoita ngozi, mwana uyu wenyu adobvisa pamuviri, ende kuti auye ikoko tiri kuona haagoni kuuya, anototiza. Zvino imi baba wenyu imimi itai kuti muuye asingazizive kuti ndiri kuuya ikoko. Ende awa aitya amai kuti amai vakaziva kuti ndine pamuviri, amai vangu anokuurayani kundurova. Saka changamire ndakaenda nezuva ndakanomutora mwana wangu izvozvi ari kumba. Ndakabva ndapiwa maaudios kana dare richinditendera zvavaitaura achifonerwa kubvira iye mwana wangu achimufonera kuti nhau yacho yatooma, iye achibvuma mhosva yokuti ane mhosva, achibvuma kuna tete. Maaudios achindinai changamire kana dare richinditendera pamusoro wechangamire. Nesse cavalo de Jair. Vamos ver, Changamire. Aiwa, burisa muno. Ngabure muno. Right. Ndashinzwa kwa chimwe zvese. Ngaitange papsva upe vagaranza. Ranzwe. Mwe sondera sina basa nako. Tanga papsva. Wewe Changamire. Regait go. Ma. Aiwa sikukakuta zvakati nyaya yavabata. Varukarambe zvavo asi nyayachi ndeyavo nezwi nderavo riri kutaura. Audio ndaidzwa kuti ini ndaitonyepera pandaitedza kuti vanyeketedza kuti asekuru taurai nyaya yese taenda kurefu. Ndaida kudzwa nditoigara chiti vakati uyaita akaikwandirira anonga chitukana kakati. Saka kuti mwana pambasa vana vachimbosudurukai.
ndikuzovashedza kaita kuenzanisa ichi yai ndokedza kuenzanisa zvino ndaitiedza sese zedu kuda kuenzanisa ati zvanomukwasha vanogona ngoruzivana avana vaka yawe yakatokwa kudhara amene chakamira amene zvino zvitaura oraitokupai refresh wenda ipadza wainzwa nyaya nyaya ndainzwa unochokutaura chokutaura ndina akawanda nyaya chibuda zvako ndikandikutaurire imwe secret inirika pakurara ukachera mbeva unovhara mudurira kuti dzisabude saka dambudziko rakaitika rekuti munhu yakachera mbeva ndokubharika kuvhara mudurira dzakabuda nozonokadzabuda na mune kuti magora akapusa mutano tazoshiwawo ona kuti anodiwa dzinenge dziri hasha right chimbosunduka gara akuchibodzi wenyaya uyai kudusa sei ndakushedza ine sekudai so pano zvandaona zvisagadzirisika zvisagadzirisiki zvakuda kutogadzirwa neisika hatichabvunza hatichaita sei bati mubvunzo wedu kuti mwana wako ukashedzwa iwe ukanzi mwana wako ana pamiri ndizvozvo pamiri pani chinyang'anyo anopamiri mwana wako akanzi ada kuzvura ada kubvisa pamiri handiti zvikasvika pakugadzirika kuti no zvigadzirisike zviite zvakanaka kuzama mwana wako ari kupei zvinezvi ari kumba kwako pamba pako ndo paari right uyo ari kupi ari kumba asi ari pamba pababa ngokuganwa nefenzi kumba panapa pachada maemotions pakuda kuti mugamuchiri zvichataura pakuda kuti vanhu vakaenda kusizifaya vakaenda kulangest house vagara pasi vakataura nyika yedu tikatora namanje tinai tiri kutonga asi zvakati tikanotaura vanhu vakataura hapachada magaraji takuda kuti muchinzwa mutombo wamama amai mazvinzwa mwana anopamiri mukadyiwa magaka kumunda kwenyu nemombe dzaamusopa kana magaka yadyiwa anoenda pai murumbu kana muchida magaka edu toita sei tobaya mombe here tisore magaka toita sei right iwe mukadzi ari mumimba wangu wakagarira we uri kudii nazvo nyaya iripo inini zvoshuwa zvikundirwadza kusvika pakuti uyu airamba pesapa asi ndii ndakazoburikidzwa pakuzvinzwa papamazvibata pamaaudio kana zvaizvizvika zvikundibata changamira pingira mubvunzo uri kuti kudii naye mukadzi anozamu inini zvangu ndandiri kuti uyu akakwanisa kuripa ndokuna kutaura naye todzokerana zvedu hapana chakaipa right kuda kuti iwewe urwe zvekutaura imi mufakoti musakada kutigara kuda kuti munzwe azviadadakudzika wanzwa here zvitaura mukwasha wako hanzwi akakwanisa kuripa ndogara mukadzi wako munzwa here point yacho but kufunga kwako kwaukadya mazhanje kuna damusi unokuza kuna damusi ndokuna damusi pamusanda toko wozakana patsika kuna damusi unokuziva pamusana takutarisa kwanyama pachigomo choruvari chete kwaukadya mazhanje rimwe gore kuna damusi unokukanga mahiri vagara ndikutaura nyaya ya discussing both down the judgment ndiri kubvunza kuti kwatikadya mazhanje kuna damusi buda pakati
unodzokera pachajeka iri kana kugadzira rufa pamusoro ichangamira ini zvangu ndakamira sababa womusikana uyu hongu zvake uyu chinyang'anya akazobvuma se imi dare mubata mhosva ini handifunge kuti ino mwana wangu anoenda kwachinyang'anya ini handitendere izvozvo ndakamira musababa handiri kuti nditengese mwana wangu kwachinyang'anya ini ndakamira musababa handibvumire izvozvo nyangwe zviite sei handitambire zvinhu zvakadaro mushure mokunge mashungurudziro yakandiita murume uyu akandiita handitendere ini baba muridzi wemwana kuti mwana wangu ininika ndimuti enda kwachinyang'anya handibvumisa baba alright ngobva apa iwewe washaipa ndapakati wewe mkwasha wako iwe mwana wako uno mamwe ari motiteka na S34 kana zvadai so ticharamba here tichienda kuna dambusi zekuti zvawarapiswa unosiya zvinokaramba wasimbirira manyaya zvizinyatsobuda pamwana tobvunzana kuti zvichaita iwe inini semaonera ndikuzviita ndezvekuti watwaukama hwako ndambotaura naye magora tiri panzapo kuti kana mwana achiti ane pamiri watwaukama hwako saka pakutoda mwoyo wokuregererana zvamambotaura zvekuti zvinhu zvinoenda kusisifara kuti vanhu vachitoona kutoti uyu zvaakaita uchifaka sei kuti zvimwe zvinhu zveshuwa zvinogona kuvanziridzwa asi kana zvichinge zvazoita seizvozvo kuti panozobuda chokwadi chikafanira chekuti pane pamiri saizvozvo asi watwaukama wagadzirwa kuno vangani vakaita pamiri vakamitiswa vakarambana waunoziva vakawanda kana ipo pazvinoita ndizvo regatibvunze amai mukwasha munomuda here kuedzira hazvina hazvo mhosva kana akanzi mwana wangu ini ani pamiri paezra ini ezra handimude zvachose akaramba achidzoka ezra kumusha kwangu inini nemwana wangu handifungi kuti zvinojeka ezra handimude zvachose zvakwana kazvino vawati muri kuzvinzwa tokuzvinzwa changamiri nauya kuna asekuru kuti asekuru nyaya murinzwa asekuru wenyu asekuru nyaya murinzwa mbeva dzopambadza makonzo saka muri kudi nazvo ndingataure ndechiti musi wandabva kuno kudare mwana wavo vachimudzinga kufunga mwana wavo ndiye akazoya kwandiri teerera uyu hakuna kwatirogona kuenda zvavanoona kudai so basa redu rekufonga yakuyana hatidi kutaura zvakawanda kana kushamura zvakawanda zvataurika zvisi pamodhira ava ndiani vavo vari pakati kuwazvangu wanzo here pandangotaura audio ndakupedza panhadzorera muzukuru wako ati handifunga kuti ungataura sezvakao ini chandakitokumbira yanga mendizva kuti uchimwana muki kana ropa rako richikupfurapfura unovana uno vakadzi vaka tuwapa udaita uchi 3 yarara siyana nayo siyana pana patakupa jaji pasina patogona ende chandakudza takupa jaji chakuudza patikuda
Pana, for the meantime, every patino Musua 19, I will payment. Next court yacho, pony payment. Once. Put up a judgment. That's good. Next court yacho, the pony judgment. 19 euro jamatina paneta pana. After we are called Koromora, Jen Kumbakwenyu. You got out to Koromure to Koromora. Doctor and goes off. Eh? Musua 19 Musua 3. Muno mdare medu tinotikana mumbe titekesa mumbe mdare medu sound na kubadara payment ya mumbe $300 per month. Right, kana tasangana nyaya makesa akafana nevakadzi vovanhu tinobhadharisa mumbe zvichienderana kuti wabatwa sei mutou wazvinzwa. But yako ino utsotsi wakati ko unobhadhara $900. Chireva kuti mombe ngani? One, unofana kuzobhadhara mari. Une mari paura? 50. Burisi. Zvandikutaura izvi chirega kunakirwa nazvo vazukuru vako nanasekuru vako havachakuudza kuti chisiyana mukati. Kubva nhasi kana anga achikusenzera mesedzi mudziva kuti iwene chikwati chaita sechata. Nguva ndakutaura time yakanaka, ndakupa grace period yakanaka sevanhu munoswera mutownship. But ukasandinzwisisa ukada kunzwa kuti ndinopisa paunonzwa kunzi mambo nyama ndipo vanopisa mai apa ndipo ndopisa. Iyi $50, $25 ndiri kubhadharisa ini nokusandinzwa. Ndakakutaura musi ndikati iwe mfana $25 tiri kuipa magora nokufamba kwese kwanga achita nomukadzi wake. Wazvinzwa? Wanza zvandikutaura. Varume vanati vagare pauri pakati pako havana mhosva. Asi kuda kuti vaende vachikudzidzisa kugara. Izvi zichisiyana nazvo. Unoziva kuno mwakadzi wako, kuno mwatete, kuno mwarifu, kuno mwapfupi, but you choose your mouth choice. Mutaundiship mwiyo mukana ukadodhora kurara naye nhasi zveso unodhora unorara ukateni uchichinja chete uchitenderera varimo mutaundiship wakamira zvinhu izvozvo vari kuti yakunoti kana pono yatite. But rega ndikutaurire, ndakambotaura rimwe zuva uchiri kuloka ndiri muno ndikati hapana zuva romuridzi parisingasvike. Ungatukane vanhu, ungave vanhu, but zuva romuridzi rinoita sei? Rosvika manzwa. Saka ndiri kuti magora tichamupa $25 ndeyangu yokupota uchititambisira nguva isu tichiziva zviri pano moto. Saka waita zvandataura yangu. Wazvinzwa? Kubva nhasi izvozvo zvibva pana izvozvo nhasi mufonere. Wazvinzwa? Usaitawo kundrenga mufonere. Wanzwa? Nhasi unoda kutonzwa kuti makozi yapinda kwaari umuudze ende umutaura vari kuti no hama takaita kedi takakuhara tikaita zvese zvataita tikadi kana dai timairana nomutopi makamira makararamita nomutopi zvese makaita asi tisiye dismiss ndinosaini novakadzi vako chigara imba kwenyu makaita sei makanyara mwana wenyu chirega yekumureva kana kutaura zvimwe zvinhu kwaari torai mwana nimise pati pamba mogamuchira first ezvine zvanokurudzira mangwana kuseri mwana famba achirewa mangwana kuseri muenda kuchipatara ngaende uende kuchipatara nomwana wako wanzwa wotorwavo uverenga kuti wotora vanomborara panguva ino ndotaura zvinofia zvabasa kuti vanomborara nomakondoko wazvinzwa kusvika aita 3 times achiteswa wazvinzwa handidi kuti unhu wochipopota kana kutaura that's off it's off for today. Next.